told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong. Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Zita rangu chingonditi Tendai, not my real name. Ndiri kuraramawo ndiri kunokuwo Gomere kwemakungwa. I left Zim looking for greener pastures, hoping to find a better life, and I thought kuti everything was just going to work out. Hey, but zvenyu mukoma, ndakazoti ndauya kunoku ndikabva ndatoona kuti life yacho it is always work and always paying bills. So a few months ago, that was when one of my cousin, she is also in another country but kunoku kuchando. She then told me kuti, you know what, I am thinking of moving to Canada hangu. But she then told me kuti she had an idea that was going to give us like a lot of money. She told me about a life insurance policy which taken out on her behalf, kana kurukunzi akafa, at least on her behalf, then isusu as a family we're going to receive a great payout. The problem was that she was not planning on dying. She also wanted that money. I remember the day when I said yes, she asked me if I knew any way to help her sort of like disappear from the official record. A part of me screamed that this was really wrong, because ndakatozvudza kuti hey, insurance fraud mahwan itori serious crime, but iye rule munhu wayo kuti she can convince you kunyangwe uine zvaunenge uchida kumuudza about the things that she will be telling you, the way that she will be speaking with you. It will be very difficult for you to tell her kuti you do not want to do it. So akaramba achingondiudza kuti this was the only way to make like a lot of money, and I can even be able to get enough money to buy myself a house. So we then planned mukomanashi, and takazotogara pasi semhuri. It was a difficult thing to stomach such a thing. So she was going to pretend as if she would have gone back home, then kana azoenda kuZim, in which she'll be in South Africa, over achizoenda ku Canada as an asylum seeker. So on the records she would have died in Zim, buried there. Mukoma pakatoshanda mari kuti pange pachizotoproducwa ma death certificates nei. So when she was in so-called Zim, that was when as a family we faked her death tikatosimukawo mukomanashi, because she promised us kuti all the money that we're going to be using to buy my tickets nei, we were going to get everything back. So takatoenda kuZim, took pictures, everything. Tikatoenda kumakuva on a freshly buried grave. We took some pictures there kwakuzotogadzira chikwangwani chainge chakatonyorwa zita rake nesurname date of birth to the date of death mukoma. So after that the death certificate rakazoti rabuda, apa musikana ainge atoenda zvake kuCanada. So ariko kuCanada ikoko, she's now using another brand new identity all together. Then the payout, when it came out mukomanashi, it was a lot of money. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo mukoma. Ndoda kureurura kuti ndozvatakaita izvi as a family. Ndakaona kuti when it comes to money, zviya zvekunzi inini ndinonamata, inini ndinodai, ipapo mukoma hazvitomboshandiswa zvachose, because one of my brother takazotopedzera tava kutoseka. He was even fighting for the money, because tiri iri patakariita nekuda kwekuti we knew kuti he is a pastor. Tikabva tati he will try to cancel us, telling us that we need to stop what we were doing. Saka takazotovaudza mushure mekunge mari yatobuda, tatoona kuti zveshuwa imari ka That was when we said mukoma ndonyaya iripo, tikadai. Saka iko zvino zvomusikana akazoenda hake kuCanada. That was when he said, but inini I'm supposed to be there, ndodawo yanguwo mari. Takazototanga kutoita plan pamari dziya dzatainge tagoverana, tikabva tazova pawo yavo mari. Ndiyo confession mukoma. This is our secret as a family.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we pakaipa hanzi when it comes to money, kunyange munhu akati ndiri mufundisi, mari inoita kuti munhu ambokanganwa kuti ndiri mufundisi. Hanzi vainge votopopota mukoma vachiti naivowo vaida share. Zvakangoma hazvo vedu. Hanzi kutaura kudai so munhu zvake ari kuCanada akaenda ku as a refugee apa kuZim, she is known as someone who passed away. Pakaipa. Rekedza iti vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi I have been living in the UK for nearly 5 years and things were never easy for me to find a decent job. Ainge ari ma1 apa I all wanted a better life. We required to send money home and I wanted to climb out of the poverty that I had left behind in Zim. But mkomanashi ndakazoti ndauya kunoku, that was when I got involved mune zvimwe zvinhu zvekuti right now kutaura kudai so mukoma tava kutoshandisa mishonga kuti tirambe tichingo attracta macustomers zvekare. I really want to get out of this silly business but I can't, and tinoshandisa mishonga kuti tisabatwa. So what did I do? I contacted this other woman who has a business kuzimuko uye zvekare neku South Africa. Then I became one of the agents. She then told me kuti pama agents ake ose I was the one who was going to become the best seller. So I started selling my skin lightening creams and mamwe acho ainge achibva as far as Tanzania, but anoti akana ava ku Tanzania kuya then kana azopinda muZim ndipo pavanobva vazomaita repackage, wobva vanobva vangomabvisa muzvigaba zvacho izvozvo zvaanenge auya ari mazviri, then they repackage them, anobva aendeswa kuSouth Africa, from South Africa then anobva achizouyawo kunoko kwandiri kumhiri kwemakungwa. Saka mukomanashi macustomers tinawo macustomers akawanda, kungava kuri kuZim, kuSouth Africa, Botswana uye zvekare nekuno kumhiri kwemakungwa kwatiri. The first instruction that I was given, even though I am someone wekuti andizvifarire zvemishonga, I really wanted to stop selling her products, but ndakangoti let me do it because it was good money and my husband as well said this is good money, let us make this money. So takapiwa a certain instruction yekuti munhu kana akauya achitenga maskin lightening creams for the very first time, mari iyo yaanokutumidzira, mari iyoyo haufaniri kuti unge uchizoisanganisa neimwe, you put it separate, then wobva wanyora zita. Kana wanyora zita wobva waisa mukaplastic kuitira kuti unge uchizoziva kuti munhu akandipa mari iyi ndinhingi. Then kana kuri kunzi panenge papera 2 months, mari iyoyo unofanira kuti unge uchizoitumidzira kuna boss vedu, muridzi wemaproducts acho vari kuZim, then ivo vanobva vazoenda nemari iyoyo kune vamwe vanovabatsira, but ava vanovabatsira nenzira dzechivanhu, vanotoenda kun'anga mukomanashi. Saka izvi zvinozokonzeresa kuti macustomers edu vakadzi ava varambe vachingouya kwatiri vachitenga maskin lightening creams nei mukomanashi pari kurukwa mari inonzi mari. I do not want to lie to you. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo, and it feels as if I am now falling deep and deep in a rabbit hole because pandakazoenda kuZim murume wangu akasara ari kunoku kumhiri kwemakungwa, then ndokubva ndadzokera kumusha, and then we stayed in South Africa. Tiriko kuSouth Africa mukoma pakatouya Sangoma akazotibetsera tose tisati tatomboenda kumusha. Taenda kumusha takabva tazotorwa navo madha vacho vatinotengesera maproducts avo, ndokubva tazoenda kune imwe n'anga mukoma. It was the first time ever in my life zvekuti ndakazozvibvunza kuti asi panapa pamba pen'anga ndiri kumbotsvakei, apo tava kumanikidzwa kuti tinge tichinwa mabarrel efodya mukoma, tichinzi tiri kugezeswa uye zvekare nekuzopiwa mimwe mishonga yekuti tisazobatwa. Ndinokwanisa kutofamba nekabhegi kangu moving from one city to city ndiine maskin lightening creams angu akaita kuti mako mukabhegi ndichinotengesa. Kunyange zvikanzi ndasangana nemupurisa, mupurisa yeye anotongonzwa nungo dzekuti ange achisecha motikari yangu. Even when these products come mukoma,
anotouya maproducts awa anenge akazanganiswa nedovi nemazowe nei, then iwo maproducts awa anenge ari pakati pema-items acho iwawo. Never will anyone ever think of checking them, because mushonga wacho unoita kuti munhu angopera power, kunyange akava murungu kana munhu mutema haamboite simba kana pfungwa, kungobatwa nepfungwa dzekuti I have to check these products. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, komana zimba rinobuda hombe akomana. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi kuno kutwita basi rekutengesa nzima skin lightening products anobva kuTanzania ovaenda kuZimbabwe, then we repackage them ovaenda kuSouth Africa obva azouya kunoku. Apa paanouya kunoku kumhiri kwemakungwa anenge akaiswa mumabox, toti rinenge riri box rinenge ringori kana nemazowe kana mazowe maviri, then mamwe ose anenge ari maskin lightening products kana kuti dovi rinenge riri pamusoro, then maproducts ari pazasi. Akomanaka zvakangooma hazvo veduwe. Apa hanzi tinoti munhu akatenga for the first time mari iya yatiishandise for 2 months tozoitumidzira hedu kuZim after 2 months yobva yaendeswa kun'anga so that munhu iye arambe achingodzoka. Yo, zvakangooma hazvo veduwe. Let us talk about this issue in the comment section. Rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Zita rangu ndinonzi Tari, not a real name, uye zvekare ndikuraramawo ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa, ndiri kuno kuUK. Mukoma Nashi, mhuri yangu inofungidzira kuti inini I work long shifts at a certain clinic, and when I talk with them over the phone, hey, ndinotovaudza kuti nditori busy, nditori kubasa. And my mom, she is very proud because of what I tell them. Kuti kunoku I am working as a nurse, but Mukoma Nash, when I arrived here, reality then set in. A few connections that had promised me opportunities, they never materialized. Apa my employment agencies, they were asking for qualifications in which I did not have. Zvekuti unenge uchingongwavha kuti ukwanise kungouya kunoku. So the little savings that I had Mukoma, hey, ndakabva ndatoona kuti handisisina kana mari. Rent kunoku inodhura. Survival here is like a daily fight. It started small Mukoma. I went at a dancing club nomuwo musikana muzimba wandakazosangana naye. Apa ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha because I came here on a visitor's visa. Saka kudzokera kumusha Mukoma kwainge kusingadzokereki because ndakagara ndatongonyepera vanhu kutoti zvangu zvaita. So I went with that girl to that club just to make a little bit of money. Then we went to private parties, my escorting jobs whereby you move around with a man uri uchingomufadza, uchingogara muma hotels as his entertainment. I sold my body first in private. Until now tava kutozviita in public. Handichatombonyari zvachose. I am constantly moving from one brothel to another sezvo ndisisina mapepa muno munyika yevatorwa. So as for my family, they believe kuti I work my night shift mostly, but they don't know kuti at the end of the day inini ndiri kungoitawo zvekungotengesa muviri wangu. Pandakauya kunoku I never thought kuti ndainge ndichazoita izvozvo zvekutengesa muviri wangu, but this is my reality that I am living now Mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section, like is it even necessary to inform my relatives kuti ndo zvandiri kuita kana kuti it is not necessary at all. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu. Are you living in the diaspora and une any story here that you want to share with us? You can come to my inbox, then we can share your story